Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyuskimbo anofumura anoita manya. Maska chakanaka muri Zimbabwe. Yeso nhau chichaura naSkimbo pasori kondo TV. Nasi mnau zedu chaikupa nyaya dzakasiyana-siyana. Stana. All right. I didn't even want to do this. I didn't want to do this because I didn't have to do this. Right. But when I nunga paduze pangu paside pangu nongera chindano chiza affectwa. The stupid things. Zvinonyorwa navanhu whether varitsvaka mapepa kana vari kurambana zvakanaka noraseka kana usade relationship wangu kana chimbobuda ongorova rodhi wakadzokera kumbasha wakadzokera ngani 10 wakananga siya mazita angu zvokuita domestic violence kana ndokudzosera nedomestic violence zvoita 50 atotaura takarohwa neni dai akandirohwa musandise muzi izvi hatizivi kuti ndekake here kana kuchangokumbira. T-Flex uyu muimbi wekusopera makore apfuura kare wazi azodzoka zvakara kuti iye ndiainyorera pazuka masong anzi pazuka ndibira masong angu anzi saka contract yekuti yandibire nekumunyorera yakapera. Tichaita muvhunzure mega. Contract yangu yekunyorera munun'una wangu bazuka yakapera saka waimbo wati ndoimbonyorera bazuka iwa unzoti bazuka anenge achingosounda kunge timbo rewind. Wati contract yako yekuita sei? Contract yangu yekunyorera bazuka yakapera. Passion Java uyo azopindirawo panyaya yekwatechani achichema kuti Tytan zvakaita vizirong apa munhu wacho anga achitaura zita racho atimbogone kuridedza ndokushanganira kawo uye ruzhinji rweZimbabwe ranga richifarawo kuti anzi kubva vamuziye ndo zvinhu zvaataurawo vhinemusoro. Ticheta muvhinzwire mega. Titus usadaro. This video is brutal. I was watching interview ya Tytan Olinda yachireveala zvinhu achidi. That's brutal. It's brutal. It's not fair. Ladies mustn't be treated like that. Mudzimba umu munhu wechikadzi akakosha, munhu anobudisa umwe munhu anozvara kugomera munhu 9 months akakosha. Even ukatadzirwa sei, anazoziva nyaya yake hake, but even ukatadzirwa sei munhu wechikadzi ngaarespectwe. Kana dzimba dzichinzi dzakugurwa ngadzigurwa hadzoka, but musakana kuti vana vachazoona these videos. Mukadzi zvaakuitira pese poita nyota, ikupedza nyota, vakadzi vanenge vachitibatsira vachiita sei. Please, vakadzi vese ari kuZimbabwe all over the world ngavarespectwe. I won't support this. And it's perfect yangu, but vakadzi ngavarespectwe zvangu. This is not good. Tatimbomwire mvura. Let the sun work for you. Get the highest quality at the lowest price. Get a free quotation for complete solar system with net metering for your home, office, shop, school, and industries. For further details and more information about the products, please contact the solar specialist, say Augustine, on 0771 286 745 or straight to their email augustinemukwenya@gmail.com. Mugore 2020 ndogore rachakaramba kuti chifambe achidi tichita ndikuonese murume wakabatwa tora mukadzi wemunhu kwakunogara naye. Izvi zvikuwanza kuitikira kunyika dzeSouth Africa. Tichita musonekere mega murume achirohwa ari musvo akomana mukadzi wemunhu abatwe. Zvionere mega. Bright Chongore vatora mukadzi wemunhu ndini Bright Chongore ndatora mukadzi wemunhu ukadi ndikagara naye izvezvi ndinaye mukadzi wake murume wake amutsvaka saka amuwana izvezvi atanga kubata ini saka tiri tose izvezvi akutaura kuti ini chandongoda chete pauri ndeyekuti undipewo mari yangu inoita 10,000 rands kuti nyaya yangu ipere newe. Utora hako mukadzi edza uchatora kana kuti uchadii handizivi. Zviri kwandiri ini Bright.
Mwana ndoda kuona vachitojakula kana Saka titose utumba wakapratira tumba watarao utumba wapratira chandokumbira ndechekuti pamuri imimi naivo vanhu vavashalo vandakatadzira urikutoweta vandakatadzira vandinzwewo kutaura kwangu tavaudza kuti ndine kadhi vakaenda vakandotoshayiwa kadhi saka manje izvi chandokutaura navo ndechekuti vandinzwa kuti ndiri kuvaudza kuti inini dzoka nechemukati samara panguoneka kuti dzoka nechemukati maira kurira panguva manonyatsorwa munhu paanotoga ndezvitire ndoga ndogara ku 37 unomoli saka vantu vanoda mari yavo taura kubva ndipo wakatangira kugara nasofu wacho kusvika nhasi sofi ndatanga kusangana naye izosiyana nazvo shamwari peka agosketi ngozi chirongwa hazisati yapera muchatomboenda kusati mumboplaya chaiko pandanjikonwa ndakavokera pandiringosunungurawo ndo next stage azosapfeka ana maki ndasangana naye maki ndakamubvunza maki nokuti matambiro avaita vaingoita like mukomana musikana kusvika ndamudawo sofi ndikamuda ndikatora nhamba dzake kubva kuna maki ndatora nhamba dzake kubva kuna maki aingofamba naye masikati manheru ndisingazivi kuti murume wake anoshanda basa rei. Rega kuvanza ndakakufonera taura chokwadi. Basa resecurity. Manheru ndo panenge asipo ndikaona kuti Maki sake achitora mukana kuti masikati manheru ane vari vese. Masikati handizivi hangu kuti anenge ari kupi murume wacho asi vaiwanza. Apa ndo papapera nozeza nhasi kusangana muchikamu chinoteera. Apana here ane namba muvonere zisore gondo. Apana here ane namba muvonere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Edzino inau peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyuskimba nofumura noita